Tinokudokezai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi nopfumba mwedzi uno waGumiguru. Ipapa nyasi tiri kunyepai kutoti Chamisa ari kuronga nokunhadzirira kubenhuka chemumatongerwo enyika zvakazara kureketa kuno agototi inini ndikutetekera yawe wakandinyepa kuti haiwa ndifama ndiri kuchinja zvinhu manje upinde kuno ndo zvandaakunhadzirira. Ndiri kuda kupinda ndichitsika ropa rwevanhu nokutoti ndikakona kudenidzira ipapa kutoti munhu wese kaende mumugwagwa vanhu vanomuka vakazara mugwagwa zvokutoti kana hurumende inosaya pekutandira. Asi ndiri kuzviita nokuti yawe wakandinyepa kuti kureka udandu. Tikati ndo kuziva munhu zvaari kuda uku. Ari kuti ndiri kuvhundutsiwa vari kureketa kuti Chamisa akaita kuneta nokudidi. Aiwaba pairekai warekete kudandu nokuti ndiwo yawe. Masoko makukutu. Iyo ZANU-PF pokare iri kuramba ichindotora pfungwa dzaChamisa ichibva yada kudziita dzayo kureketa kuno wagototi takutoda kutoti tichinje mazita omatunhu kuti areke kuramba akaita mazita okuti Mashonaland kuti Matebeleland. Aiwaba takuda kuzvichinja izvozvo kuti nzvimbo dzese dzitenziwe mazita anoenderana nenzvimbo zvadziri. Izvo zvaChamisa chaizvo ndo zvawakareketa kaizvo. Kuno rekai tione kuti zvichakoneka chere kana kuti wakundoitawo zvokuziva kuti tamhera mukuenda kutiza. Kumataurodzi mhosva Mike Chipombe naMoses Mpofu wagototi dhiri wiki nero romamirioni 40 rozekiria kwai mari zhinji yacho yakatoenda kuvanhu vanosenza muhurumende. Rekai tigoona kuti tichanyepiwa chere kuti mbanani vanhu vakagoiwana mariyo, nokuti kureketa kuno vanofanira kuti vaibenhutse kamwe. Rekai tigoringa tinenge tiri kunyepai. Tiri kumatareko pokare Jurai Moyo pokare naFrederick Shawa tafara wachinzi wabatiwa nomhosva kudarodzi mhosva yekuti wakagotora mari yaifanira kubatsira vanhu vanotambura munyika iyo kwaakutora kuti kwai tiri kukwereta apa makore avakatorayo paribe nayo wabenhutsa nanyasi. Kunodarira zviramba rikati yewo makaita mutsepwedei gozivai kuti mari munofanira kutora kana makumbira kunyanya inenge yakamirira zvinhu zvinorwadza zvinoitika muupenyu hwevanhu zvichibatsirwa nehurumende. Rekai tione ipapa kuti wachaibenhutsa chere wagonzi wabhadhare mazigi anoita mamirioni 200 chaiwo mumwedzi mitatu. Zvakanaka izvo. Rekai tirambe tichizviringa kuti zvinoperera kupi. Kuno vamwe washanu watatu wanzi vanosenza kuCIO wairi kwai masoja anochengetedza mutungamiriri wenyika presidential guard pachirungu. Ipapa wagonzi wagoti kamwe kamuChina kari kuita zvokuchera zviwanikwa zvenyika kwainga kagovape mari zviuru 2 zvomari yekuAmerica. Kuno kamuChina kakatengesa dhiri kachiendesa mari yacho kumuzinda wehurumende State House. Rekai tirambe takaringa kuona tinenge tiri kunyepa kuti zvinezvi tikaira sei ipapa. Obeti Mpofu agototi izvezvi wanhu wese wari kupinda mudariro guruguru roZANU-PF politburo kwainga wagouye kumusangano zuva ramangwana. Pakanyangariwa handiti maziva kaa kuti nozuro mutsvangwa akamisiwa kuita mureketi wonani akadzitapi. Rekai tione kuti ipapa zviri kusvika papi nekutoti pachagwa chimwe chikomba ipapa. Rekai tirambe takaparinga. Zvimwe zvikoro munyika kwai zvaakutoti wabereki wakabhadhara mazigi ngavaingidzire mari, asi izvezvi waakuingidzira vachibhadhara mari yokuAmerica chaiyo. Panonyaya kureketa kuti zigi ari kuramba aripo mutserendende chaiwo panhanzva yaagarira iyi. Aiwa paribe kubenhuka bapa, paribe kubenhuka mabuja, pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiona kuti zvinosvika kupi
ipapo. kuEpworth kwaipapa wari kutotanda izvezvi kupuwa zvimbeu nofotereza nozvimwe zvokusenzesa papfumvudza. Orerere aidiwo kuita kutambisiwa tsotsa chaiko. Rekai tione kuti waneikona chere hwendo huno. Ukaonawo muHarare wari kupuwawo izvozvi woziva kuti pakanyangaritsa. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe. Iyo hurumende ipapa iri kuchema kutoti tiribe mari yakakwana nokutoti zvinhu zvakaoma, kwai zvinhu zvakati tinya. Ipapa kwai makambani akaunza zvinhu zvopfumvudza makore okare omumasure mumu ari kutoda kutoti hurumende yabhadhare mari inoita mamiliyoni 300 mari yekuAmerica, $300 million pachirungu. Hosaya kuti wakomana zvinopera rini zvakada ndizvi. Rekai tigoringa tinenge tindokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Kembo Mohadi kwai akatekaira hache kuenda kunzvimbo yeVenice kuItary, kumatariyana kuku kwai ari kunoona hache vanhu vanoita zvokutaratara wachiisa makara akasiyana siyana, art exhibition pachirungu. Wakomana zvinoita kuhwadza, zvinonyadzisa. Rekai tione idi nayawe varume waribe kana basa chairo rokuti wanenge wachidoka wachiita, ndosaka wachindoritaira kutekaira kupituka nokudii zvese ipabodzipo wachienda kuno dzimwe nyika. Idi nayawe zvakaita kunyangarara. Magetsi opahwange agwapo kare. Nyasi kwatondobuditsiwa mamiliyoni mawati 560 anopfumbamwe, 569 million watts pachirungu. Ipapa opo kare kukariba kwaikurubudika 194 184 megawatts pachirungu. Pokare wakazvimira gani kwaivarikisa mamiliyoni omawati anosvika 43 43 megawatts pachirungu. Pabodzipo nyika yese ino magetsi asingasviki 700 mamiliyoni omawati. Zvinohwadza izvi, zvinohwadza mabuja. Rekai tizvione kuti zviri kuperera papi. Hurumende iri kuchema kuti wakomana gonatsai kana mutekera munhu munombwa nokutoti ipapapa kwai imbwa dziri kuita kubvarura vanhu. Sondo ribodzi kwai kuno rimwe sondo rawaboya vanhu vakarumiwa nombwa, wakamangara kuti tarumiwa nombwa kwai vanopfuura 600 chaiwo, 604 pachirungu. Pakanyangaritsa apo, pakanyangaritsa. Ukaona zvadandi voziva kuti unopapona ba. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tikundonamatira kuti wareka kugohwara nochimbwa mupengo chiyachi, nokutoti panobva panetsa ipapo. Wanhu wokumbare hwavimbisiwa manyautsamukamwa. Areketiwa nehurumende kwai izvezvi tada kuchinjirai pekusenzera, tada kupai zvikwereti, tada kupai dzimwe mari dzamusingabenhutse nozvimwe zvakawanda kuitira kuti mukone kugotanda pokare kusenza. Idea wanhu wokumbare. Rekai tirambe takaringa kuti vanozvibvuma chere izvozvo. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kwainafikire mbarura, haiwa gorekai kushawa ramaposa vanoreka. Vanobvuma ba kuti wabvume pasi kunyorerana dhiri rakaitiwa riya noUkraine. Rekai tirambe takariringa iroro. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekera sei ipapo. Akamboita mutungamiri watongi munyika yeSouth Africa, Moheng kwaipapa anokona kundonzi rekai muita abve pachigaro areke kugodanidziwa kuti jaji pokare. Orerere pakanyangaritsapo. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekera sei pawachaita kanombo kanyaikawo nozvimwe zvese zvakawanda. Uku chidima adechina kwai agonzi aiwaba tichamudaba munyika yeSouth Africa kureketa kuno chitupa chache pokare ino mapasipoti nozvimwe zvakadando iye navamai vache paribe kana mubodzi ari kusara nazvo. Hurumende yati aiwa tiri kuvabisawo
paiwaripo tikuwada izvezvi. Mumwe agonzi aita basa rekubata nyoka, Graham Dinkelman, kwaya akagwarashiwa naiyo nduru yonyoka. Anga ari kuda kutamba nokarowambira kogirini kuno kakamuvhiringidza, kumuvhiringidza pakamuruma. Koboriwa uya akoboriwa kwakutoita kupuwa mushonga. Mushonga uchibva watoita kuingidzira zvakoboriwa zviya kusvikira ati tasa akati sarai pakanyangaritsapo mweya wachinga uzorora hawo murugare. kuMalawi izvezvi kwai mumwe ari mabharani mukuru mubato unopikisa anonzi Patricia Kaliati, kwaya agonzi iwewe uri kuronga kuda kuuraya wachakwera wakomana. Ndo ndafunga nyaya ari Ben Menash naiye Morgan Tsvangirai. Kaitione kuti zvinopera sei paMalawi papa. Mangwana wane wekubotswana wari kuenda kovhota. Tinenge chindokunyepai kuti zviri kuitikaira sei. Wamwe wari kutochema kutoti iwo ZANU-PF vanokona pokare kutumira vamwe vanhu zvavagoita Mozambique zviya. Ukaona takuita mbiri yekuzikana kuti munokona kutumira vanhu kuenda kovhota munyika isiri yenyu. Aiwa zvisvinu izvo vanhu vanofanira kuti waite tusvinu kuita kusikinya tukono kwakadari. Pasi rese iri riribe kufara kureketa kuno vanhu vadokerera wakatsvomwa kwai izvezvi nonyaya yekutoti iye Vhini akanyimiwa kaBallon d'Or. Apa ndiye munhu ari kurira, ndiye munhu ari kupisa. Mabuja unoita kupera power. Asi tiri kuramba tindotenda kuti aiwa iye ari kutoti rekerai henyu kundipa gore rino ndoda kuzviita kagumi chaiko tione kuti munoramba chere makore ese. Idiwo rekai tinenge tichindokunyepai mabuja kuti zviri kutekaira papi, zviri kutekaira sei. Asi kwanyasi rekai tichidifambire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.